Hallelujah. Tarisana arikatusenewe kuti Jehova uri pakati pedu. Zokorora kuti Jehova uri pakati pedu. Hallelujah. Iyi ndoda kuverengerwa shoko raMwari kubva kuna 1 Corinthians 3:6 and the same 1 Corinthians 6:19. Ugondiverengera zvakare in scripture iri kuna pavhesi 2014. Tichaverenga shoko raMwari kubva kuna 1 Corinthians chapter 3 verse 6. Ini ndakasima Apolo anodiridza, asi Mwari ndiye akameresa. Chapter 3 verse 16. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. Ko hamuzivi here kuti muri temberi yaMwari uye kuti mweya waMwari unogara mamuri? Do you not know that you are the temple of God and that the Spirit of God dwells in you? Alright. Kana uchikwanisa kuzogara manotsoka unyora kuti sim card kana kuti chip. Mazwana vachanza ma sim card kana kuti small chip kana kuti satellite. Kasida chinobatika satellite dish, a chip or a sim card to locate and to control. Amen. Even in scripture, verse 14, chapter 20, verse 14. Verse 14, 2 Chronicles 20, verse 14. Ipapo mweya waMwari wakauya pana Jahazieli, mwanakomana wa Zakaria, mwanakomana wa Benia, mwanakomana wa Jairi, mwanakomana wa Matinai, muRevhi uye chizvarwa chorudzi rwaAsafi, paakanga akamira muungano. Ikanarirapo ndoda kuti umake pakanzi mweya waMwari nepakanzi muRevhi. Atakanoti ipapo mweya waMwari wakauya paari. Vobva wamaka. Pazasi patombonomaka pakanzi muRevhi. Amen. Hallelujah. Mobva mazondiverengerawo mamachinokupai. Chiverenga nechirungu vanoverenga vagare pasi. Then the Spirit of the Lord came upon Jehaziel, the son of Zachariah, the son of Benia, the son of Jael, the son of Mataniah, a Levite of the sons of Asaph, in the midst of the assembly. Mararo pasadze kuverenga kweivhangeri nevaverengi vacho vanoverenga bhaibheri verengai scripture yokushamabizwa back to back kuti zvizokurerukirai pamunokumbira mavhesi tese tichigara pasi muuveko waMwari. Nhasi ndoda kutaura nechinhu chinonzi altar. Titaurirane chinhu chinonzi altar. I will start by defining it and what it means to me. Kana mino definition yamakambonzwa ichengetei yakanaka. Asi kana yapesana neyande kushandisa chimboshandisa yangu because anointing iri pano ndeyangu inobva kulasha. An altar is a place of sacrifice and a power point. An altar is a place of sacrifice and a power point to draw spiritual and supernatural strength. An altar is a place of sacrifice, a power point to draw spiritual and supernatural strength. Altars are places of separation where we separate ourselves to God and separate from cases and generational traits. And an altar, it marks a generation,
or it marks a movement. And an altar, you draw power to either mark a movement or a generation. You put an altar is not limited to an event. You mark a generation, a movement, or a season. An altar can be signifying a season. Fundisi zvinoninga papi neshoko raMwari. Gideon paanga kunorwa anosangana naMwari obva ati kuti ndizive kuti muri Mwari mukaverenga muna Jesu chinitenderai ndikugadzirirei chekudya. Anodresa muru oisa obva aputsa chiota chachiripo oisa pari obva vadya onanzva obva aziva kuti I'm going to win a war. It's a season of war, but he started with a war. Abraham, ukaverenga muna Genesis chapter 22, kubva verse 1 kusvika 19. Abraham ainzi akatanga kubva kushanda naMwari kuna Genesis achidaro. But 22 anonzi Abraham kureva kuti exalted one. Paakunotanga kunova a father of nation. God tempted the faith of Abraham. Vavamutora mwana kunomuuraya. Paakunosacrifice arikutanga a new generational thing. Achitova zita rekuti father of nations. Arikuriwana at a point yaari kudraw power from a sacrificial point. Ndine munhu here kana Jesu achiberekwa yakaverengesa yananzi hamuzive here kuti muri muviri yenyu itemberi yaMwari. Chakatangisa kuti unzi muviri wako iwewe yatemberi yaMwari. The starting point yavere kuti Jesu aifanira kunoroverwa pamuchinjikwa onobuda ropa ofa omuka kuti mweya paanomuka kuvakafa anobva ati kune vanhu vari muJerusarema chigarai muJerusarema kusvika mapfekwa nemweya. Ndopana anotaura kuti simkani or chip or a satellite dish zvarinoita ndezvekuti iro haurioni. Hapana munhu anoona simkani, munoona iPhone, munoona Samsung, munoona Huawei, asi chiri kuopareta achionekwi nemeso. Pamunoona TV, muchibaya TV, muchichinja machannels, zviri kucontrolwa from a distance, asi vakagadzira hamuvazivi. Masubscriber kune vakagadzira ndozvekuti mweya waMwari haugoni kupinda mauri kusvika vasubscriber pane akaenda padanda akaroverwa kunyange usingamuzivi. Uri kuzandira chaakushanda isubscription, terms and conditions of subscription akazadziswa munoona DSTV. Imi musingazivi akarigadzira kana kuti ari kupi. Ndovashandira anoita maaltars. When you set an altar pana taakuseta altar, vanasikana havacharori. Vanasikana vacho havazive altar yacho kwairi, asi vanosubscribe to the altar and to the word that was spoken. Ivo vasipo pavari ikoko hazvinoiti chete because kune altar yakasara kumashure. Pari kunokunda Gideon hondo achirwa nevaFilistia akanga asina altar akaita akaisiya chaakufamba iconnection. So in the altar you draw power from the altar, you don't stay with the altar. The altar is not visible when the power is being practiced. And the altar is not visible. That's why they know you can be what is quoted in an altar. Ndikaseta altar, in altar gives you supernatural power. Supernatural power yakanga ipamsoro paMoses ndiye ari kusimudza
ngavhurike, vari kumashure, vari kutera Moses, vari kudarika nepakaoma, vari hotspotted kuota yakaonekwa gwenzi richipfuta kunyika yevaMidhia, kukanzi ndichava vandichava. Moses naMwari vari vaviri, vaIsraeri vari hotspotted to that ship yakaitwa muna Moses. Ndobva vanozoti vaona gungwa woti Moses, why vari kuti isu hatina simba, but ari time a point of power iri muna Moses ngaitibatsire. Saka vone maaltars ane macontrollers. Ndosaka ndichiona kuti mufundisi wenini, mufundisi wenini akafamba netsoka munohotspotwa kutsoka, makumbo edu anova negrace yekufambisa. Munokasa distance very fast because you are hotspotted. Munoziva nzira dzekudimudzira nekugurisira kuti you are hotspotted kuna anofamba. Mbotarisana kuti usahotspotwe pamaaltars evanhu. Ma-altars paanosetwa they can what unozati pamwe pacho hwani munhu akava kuti wabuda nei handabuda handakubata kambani yese inotanga kuba ichishandisa nyasha dzekuba dziri pamunhu hwani. Unozati kune every chinhu chinoitwa chine mweya wacho kune nyasha unomunotangogona kuba upenyu hwake hwese akakabata. Why? Kune altar yomubava yakaiswa mudzinza iroro kana yakaiswa paari yekuti pese pavanoba vanodurira. Nevanosecha vakasvika paari havanosechi. Why? Paari ane supernatural power to steal. Saka ma-altars haaziri ese ari positive, nema-negative altars anoshanda kana akarovedzerwa. Ndosaka zvichiti tangai mapwanya yaBhaari mugoseka yaMwari. Ma-altars. In an altar, using an altar, you can separate yourself from cases or generator traits. When you use an altar, you can separate yourself from cases, never generational traits. You can also use an altar to set my generational blessings and good traits, as well as you can also set my altars to set my new limits of evil in your family by setting an altar. So my altars is not only used for the good way, they can also be used in a bad way. You can set an altar. Saka vanhu vazhinji vanorwa nesu, havarwi nesu physically, vanorwa nesu through the platform of altars. Ndosaka vachizovanemuka venyaya yaBhalamu naBhalaki. Balamu vanototaurirana kuti ngatitukei vanhu ava. Tisati tanorwa navo ngatitanga vavatuka ndiko vanova uya kana ndiko vavatuka kureva kuti aitoseta the evil altar to go and destroy the Israelites. That's why kubva time yaJohn the Baptist until now, you know the kingdom of God has suffered violence, and the violence shall take it by force. As many as people are repenting, as many as people also are being recruited into witchcraft. That's why you see in our modern day, Satanism is magnified to fulfill the way that the kingdom is suffering violence. In as much as we are turning people to Christianity, there are also people, new ways of Satanism, new ways of killing the future. I was reading a certain script, and it's not authenticated, but it's a scripture that was saying, now drugs are not just being made and be sold. No, they are now first prayed for by evil people. Madrugs akanga anokusikidzwa kuzvimari zvemadrugs. Avachangoatengesa ari madrugs. Vakaona kuti tikamatengesa ari madrugs, the education of drugs and fighting against drugs is everywhere. So now they first commit them to a spirit so that it can overcome the weak. Kune ma-altars anotomisikidzwa madrugs. Asati apinda pamarket anotangazwa muchi
Muma altars. It's now a new way of getting rid of Christians. How you can use an altar to separate yourself. Altar is any other form of worship that can be used to overcome my generational traits. Using an altar, you can set up a new chapter in your life by using an altar. Altars brings and preserves super spiritual consciousness and sensitivity. When you set an altar, it brings consciousness or conscience to being. Ukadatsa pakunamata kwedu kwekuti wauya kuchechi wapinda hapana zvawaita, hapana zvawataura, hapana covenant, you lose the sensitivity and you also lose the conscience of Christianity. But when you offer an altar, when you go to an altar, it brings conscience into activity. You become active about what you are doing. Just like school fees, set apart children. My school fees are not bad to there are delimitations of parental capacity. School fees, there are delimitations or there are a sign of parental capacity. Elokatarisa put vana vanobva kumafamilies ane mari vane 90.9% of achieving school than kuvana vanobva kumapoor families. Why? There is school fees separately. Pandaenda chikoro primary uchifamba 10 kilometers kuenda nekudzoka. Waitoona kuti vamwe vanhu vaibva vatoredza chikoro chacho. Ende pataipfuura napo paive nemasango aizoshandiswa nevamwe kuita mabedroom. Mataidarika namo maita 4-5 kilometers muri musango remizhanje remisasa ende nhumbu dzaibata. Why? My hidden positions were provided. Nebottom. Sisi uyani kuzvidzira mazhanje pane muzhanje vadawo uchienda nawo pakati pesai. Kuti wazvidzira mazhanje. Pamunodzoka ikoko zvizhinji zvinenge zvaitwa. Wachikuda kuti mwana anenge aine privilege yekuti ari mufamily yekuti adropewa pachikoro nemota. Atorwa pachikoro nemota aitwa preserved from that sango. Saka kune vanhu vakabva kumafamilies ari spiritually disadvantaged, you need to fight more. Muri kuti mufundisi ndiri kuti kumunhu akaita saShamuel agara kubva from a pastoral family where I am already setting good altars and I'm fighting against bad altars. Because it is not families are set for bad altars. Why? You are not from a privileged family. You need to fight your way up. Because it's harder to fight from there than from another privileged family. Iswama atakatiza na wakakutoka nebisi. Ushono chishoa kisi wakazara. Atadza kuswima. Atorowa nemvura yenu. Days later tonovikwa. Kuroti kuti tizosvika kupedza olevo. Takanaka kunda kwisi wakazara. Tafanira tataka kudza masango. Tafanira takona kunda kurega kugadzira mabedroom kukunzira. Mukuendera. Uye tafanira kunda futi kudadiwa. Kune vamwe vanhu vanotaura navo kuti kwauri kubva iwewe you must be very sensitive kuti which side ukawachiva from a spiritually disadvantaged background. You need to fight more. Your breakthroughs are not as easier as those who are done. Sekuru wangu waiva mtikoni, sekuru wangu waiva mvangeli, sekuru wangu waiva seodita. Vamwe vedu tiri kutobva pamaita zoti dzaitorina ngoma. Gore negore vaionaya mombe baba penyu, muchidika magacho, pachitengeswa doro, pachigadzirwa maota enhau. Uchiona nyanga ichiuya ipiwa mombe,
uchiona nyanga ichiwepiwa mbudzi uchatsoona kuti kwaitwa zvimagovernance zvairwa nesu zviri kubva from generation to generation. Don't be ignorant of the altars dzakasekwa nekuti haugoni kunobvisa altars iwayo netini. Panotogadzirwa another altar to reverse an existing altar. So there's an altar that you can set to separate yourself. But kana mwana wako iwewe asingachazodi that altar you're setting now, achafana kugadzira futi imwe altar yekurivhesa altar yaurikuita iwewe. Mwana wako akazofunda kuita n'anga, haagoni kunomuka ave n'anga, iwe wakamuitira altar yekunamata, afana kunogadzira imwe altar inorivhesa altar yavagadzira. Yo, handisi zvekumeka senzere kuvanhu vanhu havati kuteerera. But regani kopedza kudzidzise munhu anonamata asina information are dangerous. Altars are foundation of movements and seasons. If you want to start another season, don't transfer certain altar. Don't just transfer. Kana maingotambira 2000 mukaona maakutambira 30 mukarega kuisa altar mukanokudzokera ku2 wakanyanyisa. Because wamomuva, you need for a new season needs an altar. Pane pamwe paunofana kuudza kuti Mwari ndaku new season. Munobva vanhu vaya vatanga vese vanhu chekutaurwa nemari unobva watodzapa ndosaka uri munhu uri murombo because vese vane kutaurwa nezvevanhu unototanga kutonzwa ropa rako kuremerwa nezvevanhu. Can I tell you this? If you want money, call it. If you want a woman who doesn't know that, because I'm not going to jail and rape her. Even when I see that I'm single, I'm going to back check in the jail. I'm going to be that's all which is single. It's your idea. We are going to tell you. Well, I'm sure that I'm single. I'm going to get her. Man, why not I tell you about the uniform? Uniform. Why want to give up for? Can I not to compete? What about those chocolate? They go for caution and not the cookie or solution. Not the way to be. You know what home store in the single. I don't know what I'm going to chair. The home. What I'm doing. Next level, inokumbirwa and I will magona kuchea waona chitenga makuta ovolega vachitenga chitira ikutengerese munhu agona basi ndomanotambirwa zvinokumbirwa kana wakubva pane season uchienda pane season you ask. It doesn't happen automatically. Don't people see my altars transformation from one season to another. So altars they it's a foundation for new seasons. Those are the one of Abraham. Abraham, with our family, we are going to move visa from the father to a father of nations. He needed more, a bigger heart, more capacity. Mande vukangodzwa pakutaura zvimani unobva watsamba inouya sei kwauri wakaitsambira inouya sei kwauri wakaitsambira rega ndikurangaridza iwe wakakona uchidya chingwa idakakura ndichidya maputi ini mari inoida nekuti ndakanonoka kuiwana ende yangu ndakaziva kuti haiwanikwi kusango inowanikwa paaltar. Kana takusimba kuenda ku next level tinoshandisa ma-altars to set my new levels. Unozera kuti takaimba taimba yekutanga muSouth Africa namaifundisa Standard Bank yakati haisikuona pemiti yangu payakaona pemiti yangu yavadza payaexpire vachiriniwa payarega kubuda born given approved tamirira home affairs. Baby, can you make this up to share the day? I
aitava neinsisting. Ndobatangazoti juu kumba kwedu tiri vakomana 5. Baba vangu nesu tese vakomana 5 hapana aneimba kana stand. Ndoti kuna mfundisi memu vachiranga baba napisira imani ndichitora kana yakaenda kubhadharidza pano rinotraffic cost tenda vaiva kaunga tenda izvidina nhasi baba gaisene yapera ndaseta oti mudhara achinonotenga zvidina zvake mapepa ese yamaifundisi mene tichibuda yakuchionekwa nebhengi imba yatovepo kuropa nechimwe chibota chakagona kunge chakagadzirwa in our absence. Unoita kuti vanhu vanokugadzirira ota usiku kuti imba yagreva haitengi imba. Mugoshanda vana vagreva pasina imba. Kusvika zuva ramunoshindura kusvika zuva ramunoshindura moona kuti pane vakati kungogadzira ota vave nerevival tichipa vanhu mangwana na11 nedirara pesa kuti kune munhu maotas ukawarairwa ukagara uri munhu anoti handidi zvinonetsa mari yangu handidi nayo handirwire munhu hapana garanti yekuti vausikurwa navo wauflota usikurwa navo ivo vari kurwa newe vamwe venyu muri muno unonetsa kuti hapana chinotengeka hapana chinobatika woti zvese ndiri kuita hamuzive vakakugadzirirai maota hamuzive kuti pavari kuita chenura vari kuti chii hamuzive kuti kudzimba dzevanhu vari kuti chii vamwe vane machira akasukirwa mazita enyu potaiwa muchiita zvimaota mari kutaurawo success pamusoro pemba yangu ndagadzirawo chiota ichi mari nonamatirawo vana vangu ndagadzira chiota ichi hapana chinhu chakaipa sekuti pataurwe izvi pamusoro pako pasina ravakataura iwewe. Hapana chinhu chinokuvadzisa sekuti vanhu vakugadzirire maota iwe usina protection. Ota yakafanana nejurawo inososa kuti vamweni vangotoletsounoti mararamiro aya ari nomowe haasi vakataura izvi unoziva kuti vanhu vechitema vane utsimba vakagara so vanotaa hakudii haana kwaninga vachigadzira maota. Ndainamatira unomusikana kuofisi wangu kati mwana waye aseva kwemakore akawanda ndine chidhairi changu chandinoita pakuwa pamusoro pepasida ino namushando ndinamatira pamusikana ari pano munamatira ndikanzwa kuti moni chitaurira inini iye asipo tachikorwa ichi chakanyanya kukurumidza kuzikanwa nevanhu he anogona chikoro obva wedu havagoni chikoro havana kosi ane kosororwa futi anozoti adini unoti vanhu vanogona ndoona kuti vaivaona kuti ndagraduata tete huyai kuno sekuru uchipiwa mahaki vapedza kuti kada kuonererwa kagraduate akaroorwa futi mwana wangu asina kuroorwa obva ati sekuru idyai hukwii ivo ndounouya kuno kuchechi wobva waita kuti munhu ane oda famba wakakutanidza 200 wobva waikanda oda umwe aendesa mbudzi pamusoro pesika rako. Do you know people who succeed in life? There are people who understand the concept of setting their own altars. People who are not quiet in the spiritual world because words are powerful. Munjibutsemeya. Pamwe pacho hakungori altar. Kungonyarara chaiko kupusa. Dhimonire kupusa. Kana vakunamata Mwari muri mitanda yebhasikoro. Pamwe pacho chimari kana aine vakataura pamusoro pezita rangu moto. Kota uchidzosera mashoko. Mwari handiziva ari kurwa neni nevasiri kurwa neni. Mwari vakunenge vanorwa neni ngavache. Uchidavatsira kana vako Mwari vese akataura zvakaipa pamusoro pemwana wangu moto. Rega kupusa munzvimbo dzemweya, kudzikama munzvimbo dzemweya, vamwe vachipopota. Kune vanhu vakapusa munzvimbo dzemweya. Haina ndingine vanhu hapana garanti yekuti vasiriko wausikurwa navo iwe vakusekerera. Tinomubvunza ramafundisi kuti zviri nomowe here muno muSouth Africa muno unouya muSouth Africa iwewe kuzotambudzikira muno ende pese tiri muno muSouth Africa kwakanaka ofuwa kuti nokuwirirana pese paunonamata dzidza kudestroya maaltars akagadzirwa pamusoro pako. Ramba nemereji yako, ramba nevana vako, ramba nebasa rako, ramba neupenyu hwako.
muzvimotsepeya rega kufunga kuti hanzi vanhu havamwi kuna mwari unova kunyepera civilization hanzi hakuna muroyi hanzi it's fiction, it's hallucination, there is no value. Nobody it's their mind. Manje uchaona kuti zvishua wakamira pazvinhu zvako zvese unoshaya kana wani chinofamba fiction. Vanhu vazhinji havachabvumi munzvimbo dzemeya it's fiction, it's hallucination. Netumaterms hanzi we are in emancipation. We are now living in emancipation above beliefs. There's nothing like belief. If a person dies, next time you will be born like a cow. Muchiyeperana zvichivereka zvimamuvi zvekunyeka munokuvara nenhamo. Unonzwa nekushandiswa unonzwa imi unonzi daitwa kuneto imbwa vanhu dzimwe dzikaita medical aid munhu uri mupenyu woshaya shuku nazvo kuti kune mbwa ine medical aid. You don't know that. Kune mbwa ine medical aid yosina kuvezeresa wofofuka kuti zviri nomao wakaitirwa ota kunzi haana kwanoita tamusuna ukuseka. Kune mbwa ine medical aid, kune mbwa inogezwa, kune mbwa inodya chikeni. Vanotobvisa munyefu wechikeni kunopa imbwa ino zvinotenga mabhonzo acho uripo akati hauna chaurikuona chakashata pazviri ingosvikawo nguva yaunopopota munzvimbo dzemweya. Ndozvainoziva zvatakaita mugore ra2009 ndakaenda kushopu inonzi Woolworths ndichingofamba simari ndizotengawo muno baba ndinogadzira ndibozouyawo ndichitenga grosa ndichinatsoziva kuti kuna hatibvumirwi hatina mari yacho. Ndazvakuchechi ndakana handikani yekuti rimwe zuva ndizoshopawo muWoolworths zvine ukada kupinda muWoolworths aona munhu haunzwisise kuti vanomwana aitirwa maota ekudya zvakanaka vari vadiki from generation to generation. Unotaura kuti nekutambudzika kwekuti musha wese pese pamunoona kushaya kana one maaltars and maaltars akasawa. If you are not careful, they go from generation to generation to generation. Look your generation. Unonyati moti hatisati ambotenga mota, hatisati ambotenga hembe nwani. Panotara zvemabota ivovo pedzinoga dzauya waakudaidzwa manje daughter come back home, son come back home. Paunopiwa information inoraramisa ndopaunokotsera. Pana munhu akakotsera Satan ngaarege kushandisa paunofanira kurarama mumuzi. Maaltars akaoma. Unodaro ndikavereka nova chaichai atovaka altar. Iyo zvinotaura iso. Kuno munhu arikuti mufundisi how maaltar anoshandiswa semasatellite dishes. Kana vachida kuti uye kuno kuSouth Africa uone matsikiro unongomaona. Ivo vanogadzira altar yavo kwavo pekunyanga. Iwe uri kuno unochiona zvekuitirwa nyanga. Muno muJoburg vamwe vachiona mafocha weChadema. Imomo unongochiona roads dzine huswa. Uri muno muJoburg iwo zvavakagara baba vamwe varikuona kufundisa vakapfeka suti. Iwe uri kuona munhu anovhurisa. Vamwe vetsava vapera kufundisa anetai uri kuona hovhurisa. But I'm still over. I want to find you para fundis. Vamos over that. Vamos no lugar sobre watch and have fundis lá na. Hai, o organismo não have fundis. Vamos to batir na ilapo. That's what we do. And now you understand what is called the past. But I don't see now. Do you know sometimes the devil can touch your mindset and you don't see what is right and wrong?
maotas akaoma. Chinorwadza maotas ndechekuti hakanyi nemunhu wese wese. Pane vanhu vanonzi maota workers, that includes mapastors. Kune vamwe maota ari mupenyu hwapasi vakanyori zvachotore munhu wese anopa mari vachiti anopenga, kwete kupenga kwekupfungwa kutozorwara kurasika kwengero. Why? Because mari ichichinoende mazita. And it's not every pastor who can break down maotas. Vamwe vafundiswa kutoifira, nevamwe vafundiswa kupenga nayo, vamwe vatorwarirwa nevana nemaota. Kune mumwe yekuti it is strong. It is very, very strong. If you are going to say, "When Mama Otas are told by the what this is an altar." But and remember what you and you are going to go down. When you begin to dance, you can go down to that. Kurot de Shakata was why you can as Shakai. Those are my morning magazine, Daminis. And it's sure we need Daminis. And I is one, Namo Ines, Wakata, Yabo, let's rap, Namo Ines, Pura, Namo Ines. We put that against the midnight. When she eat and the apple wish, your voice on the Namo Ines, Pura, the apple wish, let's have a time, Sirika, let's have a man, Namo Ines, but among my staff are ground. But you put a road, Mary scared and judging Chikipash. But Nana, Gary Shai, Chanureva, Pandi. Mamma Stana, when you run, I will catch it too. Is over to I'm going to teach it to Mamma Maranga was out Zalan. Especially my second name run. I tell you, when I don't put the Mamma Stana, but that's wisdom. You don't understand. I'm going to go back to this woman's ways. Because of each other, what is it? Do you know that the whole fortune? They kill your vision, name altars. And the altar can separate you. Not a punishment, but the anointing, the moon, punishment corporate anointing. Because it can set apart. Set yourself apart using the altar. Anything that you don't deny in the spiritual, you cannot deny it in the physical. Anything that you deny in the physical, in the spiritual, cannot follow you in the physical. That's why God of Rashid Rambamari, Umea, about the Batam physical. Maneruka that Zira messaging. Now, rather than so many people are kissed about altars, a man. So many, whatever. Unotofura nepayi aingobati, unotodwa nezvayo aingobati. Ndakaita vakawota ndainamatira imwe mhuri yakauya kupa ikazonditeera kuofisi kwemakore nemakore vaisabata mari yakarambidza. Aubate mfaro munotaura kune vanhu vanoitwa maotas ekurohwa muri 5 masisters mese munorohwa nevamunomuhava asi dambudziko yakakurohwa idambudziko yekwawakabereka akasatokurohwa ukatisani nayo paanokurohwa ndopamunyatsodana ndosaka toti ukarohwa nhasi mangwana unonga uchifastere baba vangu vatsama nhasi takutongirirana ndozvavanoita vanombotsama kunoti ota yekurohwa iwa aigamuchii mukatifamba ukarohwa maungatakawirirana and the bam, no matter what coming in fact, brought it in altar in the moon. Woman, she speak together, she called it an altar. You know, I got in altar, I put that to get captured. We remember I got a note, a Panama is Wagam, which is teenage one. Even with that, take up the signal and I thought for what 7, 8 pieces to the back. If I had to tell never trap, can I take an expert? My thing after 2 weeks, the fridge, my hour, but I
muchidya nyama saka firiji inodzima murikutoseka ndozvinoenda kutenga drinks ndaanatsanogondoono ndakachena ndatenga hembe kungodayo kwa ende inotsvaka sikapfekeki hanoba akazongoisira meseji yamufundisi ndatenga sutu pandasvika kumba handichaioni handichazindaisiya mukombi here kadzokerai kushopu yamatenga zvikati vabuda nayo vanhu tikanokusecha wekombi akuti handakuona ine sutu idhimoni rinenge richitaura kuti hamupfeke masutu imorime ukaona mari unotikati african attack sutawo ungochenawo one day kungorasisa unavengi one day unati maotas anoitirwa vanhu umwe akakaitirwa ota ndisagadzira musoro aingoti agadzira musoro kabuda mapundu akaitirwa ota vari vadiki kumapostori zvihanditatu vanamamatira waite mushuu ota ikuti vana vedu vakajeti zvinowanikwa muvanhu ende maota anoitwa muspiritual world mune vanhu vane musikanzwa mune vanhu vane not in the spiritual world nderavatera nomuri vese pavanongodaenda papata anobvaita pahuro kuti asanzwe testi yechikafu chinonaka chidaikokoko hazvichisina testi kuti pifi kana chikeni pakodyozadanu vakanzawo kune vanhu ukanditarisa so unodera kunomamuna kuti kuda kuudza kune chidhiro kumawoti iwe ukasvika uchida vasi unonzi 2000 umwe akazviobva anzi 12 semjo imbotatitaribasa kwamunoshanda unoti umwe anopirwa iyi iwe aupirwi iyi. Do you know whoever is setting your altars may determine your destiny? That's what you know about food is for children. You are not going to make it to the food. I am going to go to school. The food is not shared 3 hours. But the other children are who got them about Takahoma. Tonight, Shakaoma, Shamsako, Timbo Kulai, Takahoma, and Mommy, and Timon, Pana, fishes, demanding, we have so no time. I don't know that that's so whatever maotas akaoma ende vanogadzira maotas avashandise mazwi chete vanoita kuti zvifambirane izvo zvinozera kuti ukaenda kumusha ukadzoka vanhu vanogadzira oti kubasa vanhu vanogadzira oti ndaiteerera audio yomunsouth african akaita oti aikutengesa zvinhu zve45,000 mangwana client gavachiti ndakansela achinokanzera achienda ofashion chitenga pasame shops different sales rate unosotwa munzvimbo dzemweya munosotwa vanhu munzvimbo dzemweya munosotwa vanhu ndakambonamatira vamwe mai vakaita mwana akaramba kubudza mukaka ndakateeresa masuka ojeyo bereka mwana so kudayo hakuna chinhu kudayo hakuna chinhu kuenda vadhokta zvikaita hamuna mukaka umu mune ropa mazaa ungopota kutambura zano nemunhu kuti iwe wakagadzirwa uchikuita mukaka unoita mukaka pega ukavezviso mwana chakuteya manzi mune ropa iwe zvinhu zvekupota kuchitanda vanhu kuti onaivanaikukura dumburamurikukura unogadzirwa outa cheche pachirege kuyauyisa mwana afa iwe wabvototi yekutaka wacho hamunda kutotemba nechifuva hamunda yekutenga mukaka unogadzirwa vanhu munzvimbo dzemweya mune vanhu vane misikanzwa munzvimbo dzemweya mune vanhu vane misikanzwa vanonzi maota manipulators yo wakanyarara ndosaka utoona kuti eni cheche vaenda kana mumwedzi wemc unonzi ava ndekuteerera mashura haaende kumberi imbotarisa paitsidza rese pana kamboita kana prefected kana class monitor kana ngorongawo vanhu pakombi ngoti inesimira iso zvinoita unototera maprofesa inotera maprofesa tikarisi kungana kukonzoitoka kapakombi chekuti kana pasadza parupiwa sadza mwana maifundisi vainduyai kuno ndirongerewo vanhu tivape sadza kana zvimwe vakagadzirwa mabhodha ende munobva vanoda haisati nabasa nezvakananta
hatina kana basa nezvidharo. Unoshandise nebasa rekukudzwa uri munhu akaita sei asingadi kukudzwa. Kune dzimwe mhuri dzekuti kwese kwavaenda kana vakuda kunongomanara pamwe pacho paunofanira kuzvibvunzawo kuti dai ndichasvikani mabotas akasitirwa vanhu. Ukamira pamberi pevanhu so unotanga kushika, asi unenge uchitamba nembwa unofarira zvikuru kutamba nembwa. Hata kunoti uya pamberi pababa ndinotya ndikaona vanhu ndinobvunda bani ndinoona tuhanda ndokuona kuti muviri wako unoita energy. Pamwe pacho unoziva kuti fiye yekumira pamberi pevanhu inogona kutogadzirwa altar, because if you don't stand in front of people you don't have relevance. Ma-altars unogadzirwa altar yemashure kubasa kwekucheka unotombozisaonekwe. Vana mai namatirai vana baba nanamai ngatinamate vana vedu vakomana nevasikana pakuroora chaipo nepakuroorwa vanoshanda maota. Pakuroorwa chaipo nekuroora vanoshanda maota. Imi ndimunokotorwa nemadzinza anotambura vamwe vachiroorwa nemadzinza ari right. Unoziva kuti kuroorwa itori qualification. Who is your husband? Ona mukadzi akagara qualification yakamugadza pasofa kungoti ndimaifundisa anopera zvakapera. Munoudza kokukaneka kaudza majusi mukaneka qualification iyo yokoti munhu akangoroorwa chete ogadzirwa ota imonororwa udzichijirapa ivo vaonoroorwa vamunokuti kana majarina awinawo kana sauda awinawo zvinomunetsa. Hanzi yende munonzi ii munozotorwa nomwari mupfeka icho chichada kuigireshi. Vana chakuroorwa nekuroora kwevana kunotenderwa maota. Kana vakuroora nekuroorwa ngavaroorwe nekuroora nevanhu vane substance, mhuri dzine less madhimoni, less nhamo, less ufu. Zvinoitirwa maota. Ndiri kutaridza mwana wangu musikana vakuasha vanoitirwa maota. Unoenda kuasha kana pese parufu vana vadestiny nanavaivo namatai unoenda kuasha parufu rwemhuri ienda ngarotenga munhu anotunga atema munhu vavakuasha kuoenda makia mama vapatie mama vapatie. Zvinogadzirirwa maota munzvimbo yemweya inoshanda nemagovernance. Iwe musomurengerwa kukwasha aenda kumnasira chibhurugwa rakaderekuza so nezibhutsu rakareko nezitisheti raanonangamiwa aenda mwana vakungonaini. Iwe vakapfeka sutu baba kana kagraduate kakadzikama kachifamba zvakanyorovera kachiratidza moto wako achiratidza mamhepo ese. Omwana kachiratidza moto wako achiratidza mamhepo ese nekuwanda kwawo. Bvudzi anotenga hombe, drugs anotenga hombe, sheti anotenga hombe, bvudzi anogara nehombe, musoro hamuna chii. Ngemumwe kane yakanyatopfeka trouzi rako rinokwana ukaona kakafamba nyatsoona ota so wako anenge aine mhete naini mhete hauzokuti musikana ere kana mukomana abva kusanunu. Chakutuma mwana wekusekerera munhu ane mhete chii itene ota. Muchaona izvezvi handipana munhu munofunga kuti varombo pakati penyama mirai muone kana vatanga vana vengi handina kutanga kuroora nekuroorana ndopa muchaona kuti kudenga kuna Mwari. Umwe munogezesa mwana mugomupfekedza hembe mugomutengera masutu mwana musikana mugomuendesa kusaduni. Tipei mari yacho tidye muota. Zvemusoro izvo hazvina kwazvinokuchitai. Ngatigadzirei dzemweya tirege kugadzira dzepanyama. Mari yamuri kuti hamuna yemaota yemuchivagadzirisa musoro kuita kuti varoorwa ndoko uchanyatsoona kuti kudenga kuna Mwari panyika pane vanhu. Hakuna munhu anoti hakuna ota. Gadzirai maota. Itai noise munzvimbo dzemweya. Vana baba muri vanakomana venyu ngativagadzirire
nemaota vanenge kurota kuroora mamhepo. Vanakomana chaanoroora mamhepo, mwana wako anoropafadzwa nemara, but hawinji because akaroora mamhepo. Anoda kuroora anogara iri shako ihuru nebebrown mwezi wakagadzirwa, hapana zvaaneta akazoita fainenza unamichweri yekumeka shuwa kuti baba havatina amai. Umobva arorerwa kamunhu kuti kakakati mama machae tetimuri right maotas anokati izvozvo varume vakanaka nevakadzi vakanaka kunzvimbo dzemweya vashoma, vanofamba mweya vachakonekta navo, vanogara munzvimbo dzemweya vachakonekta navo. Gadzirai maota, regai kunyarara munzvimbo dzemweya. Ndiri kumanikidzira mumwe munhu kuti don't be silent in the spiritual world. Make sure you're being heard. Muri yese munororwa, muri yese munopera kuroorwa nevarume vasina kana qualification. Murume wako iwe ane birth certificate, murume wasisi wako ane birth certificate, achiti basa tatora ane vana vatatu. The life we live is 99% spiritual, only 10% physical. Vanhu vakangwara vanooperaita mumhepo munzvimbo dzemweya, maota ende vanhu vazhinji vanofoti ota kunobva unotora zimari yanavo. Imwe yacho ite prayer inoitwa complimentation, imwe yacho ite prayer yeoffering. Kubata offering yavo yemazuva, mari ndiri kunamatira vana vangu, kana ndaakubvisa offering ngavaite zvakati. Those are the altars. Vamwe vari kuroya ine fodya, vamwe vari kuroya ine huku, vamwe vari kuroya ine mbeva chaiyo. Kumusha uko chirimo izvozvi manje abata mbeva dzake 5 nadzo kwasekuru. Sekuru ndakuigira mbeva idzi, pamuri kudya mbeva murangariro mukoma wangu ari kuJoburg vauye kunotirimi. Kudai hakuna basa, kudai hakuna basa, kudai hakuna basa, ndakunorima mbeva ndakuedza uko dzakaroka sekuru. Mbeva chaite anomena nenhatu dzakaomesa. Pasekuru ndina mukoma wangu akarasika ari kuJoburg, ari kundidanira ngao yetirimi. Ndopaunozogarira nemukadzi kunge Christmas anouya kunomona December achigara kumushoko, unoyatsonzwa kunosvikira ndega, nozviaira ndega, nozviwachira ndega. Mukadzi wangu anotsidza mbudzi mbiri kumushoko. Tibaba vose vasagara nemukadzi wangu vakagadzirirwa moto. Munofura kuti mukadzi kejo kanoni, asi pese paanogara vagara uri chimurume nemurume ine mukadzi yakagadzirirwa moto. Zviri nomo izvozvo. Mombe mbiri dzinobereka rini. Kune vanhu vakawanda vari kugadzirwa maota vakanyarara. When they want to control you, they cannot control you physically, they control you spiritually. When you want to control your life, you can't control it physically, you control it spiritually. Nekutaura mazwi. Altar is not the only way we pray, but it's one of them. It's very wrong kuzoti pese pakurwa kuti altar. You must be a balanced Christian. Who tithe, who give, who pray, who also do the altars. You must not be a one-channeled Christian. Be balanced. But in the altars, they are very important. Yeah. You can separate yourself. As a altar, in an altar, in altar. Just one of our words. Kuti vatore kukaverenga kwandaverengesa kuna 1 Corinthians verse 6:19 na 1 Corinthians 3:16 inobva yataura ichiti Jesu akapinda matiri akanisa a chip in us, a satellite control in us, kuti kana tagara naJesu matiri tave ene altar, simba redu rakubva kuna Jesu. Pataisafana kudarika takudarika nekuda kwaJesu, pataisafana kurarama takurarama nekuda kwaJesu, but Jesu wacho hatimuoni. He is not physically with us. So an altar is not something to it's a point of power where we draw strength and supernatural power. But you need an altar. And the altar
kufundisa kwakatinakira. Amen and amen. Ndine munhu ari kutaura naye here pane vanhu vasikatana. Glory to God adressa nyaya dzema-altars. But I cannot continue to break my altars when you are not setting my new altars. I can break the wrong altars that were done for you, but my new altars to take you to the next level, you set them yourself. Mwari ngaatibatsire masikatana. Ndine hama dzandautina nadzo. Ndine ma-altars mamwe akagadzirwa kare nevanhu anorarama muupenyu hwevanhu. Mwari akatibatsira masikatana. Tinoda kuti adressa chinhu chinonzi ma-altars in this way. Handitendi muna Mwari anobatsirwa nevanhu kuita basa ravo. Ndinotenda muna Mwari anoita basa rake ega. Kune ma-altars akaitwa nevakatitangira ane mazita akasiyana siyana. Mamwe acho hatitogoni kumaziva sevanhu, anongozikanwa munzvimbo dzemweya. But ndoda kuti masikatano, every altar or every oracle inopesana newe irege kurarama. Mwari akatibatsira masikatanayo. Ndoda kuti ma-altars anokuvadza ma-destinies evanhu aparacho. Kune ma-altars ekuti akatobata ramangwana remunhu. Munana kwanoenda. Do you know kuti munhu arigona kupedza degree akasakuenda kubasa? Do you know kuti munhu arigona kubata degree akatina mari yacho? Zvinodhipenda nema-altars akakutenderedza. Kune ma-altars anoparita masikati. Kune ma-altars anoparita manheru. Yekuti masikati uyu normal, nothing wrong. Ukangonyura chete, you are in problems. Kune ma-altars anoparita masikati matsvene. Anotarisa vanhu kuenda kumberi. Mwari anosindishandisa uye unosinditendera kuti ndandaparidza rive nemeaning kuvanhu. Ende ndiri kutenda kuti ndakariparidza rine vamwe vanhu vakarigarira vanofanira kubatsirwa navo masikatana. Vanhu vakaitirwa ma-altars, please don't come to the front because you want to come. I want you to come if you feel exactly what I say. I want people to be sensitive to the spirit. I'm not a pastor and man kids that are altar with the dreams in the parties and the no. I want you to be sensitive. One, zvinhu zvechokwadi zvinamoya mukati tikatoenda kumba tabatsirwa. Plus ndinoenda batsirwa nendaenda kumba kutorisina unenge. Ananga ndichitaura nyaya ma-altars. Kune vanhu vanga vachinzwa zvinhu kufamba mavanhu. Ndovanoda kutanga kudhila navo. Kana pananga ndichitaura nyaya ma-altars. Even all praise don't come mashoko kwangu kuya kuno. Atoda kufunda mimirani. Kuti kusimuke. Vanhu vanga vachifambwa nezvinhu pananga ndichitaura. Don't come because you want to come. Come because what I'm saying is relevant to you. Usavichira kuda kundibatsira kuti mufundisi vanonyara. Hapana chinonyadzisa pamberi pezuva. Ndiri muranda waMwari. Ndine vanhu vanga vachifambwa mumuviri ndichitaura nyaya yema-altar ema-limitations. I want to pray for you. Ndine vanhu vanga vachiona zvavanoona manheru pananga ndichitaura ma-altars eusiku. Vanhu vanoona zvinhu manheru zvavatanga kufunga nekunzwa pandatanga kutaura nyaya yema-altars. Vanoona zvinhu manheru vatanga kuzviona service pandatanga kutaura nyaya yema-altars. I want you in the front. Usauye kuno kana usingakwani apa. Sandibatsire kuti mufundisi vanonyara kana pakashaya nyaya yema-altar. Ndiri muranda waMwari. Ndinosearcha in the spirit. Ndiri kutsvaga vanhu vakaitirwa vatinoti ma-water altars. Vanhu vanotya mvura, vanhu vanoimajena njuzu, vanhu vanoona zvinhu zvemumvura, vanhu vanoona makarwe,
come in the front. Mutorimo. Ananga shaura nyama altars. Ndirukuchanga ngani asha iri X. Ananga shaura nyama altars. Wataka kuti asha your spouse. Au munzvira asha. Wa Samuel wa Gareba. Uguda kuno. Unaona kuchitara so inini pakushumira pamupese handisati ndakambonzwa chinondibata kuti anengaita outer isina munhu. It's not a problem. Kana mweya mutsvene asina chaataura hana chaataura. Vaine zvavataura vanenge vaine zvavataura. Kana mweya mutsvene asina chaataura kuchechi toenda kumba. Alright. Kune vanhu vari kunoku nhasi toda kuti mweya mutsvene aite zvaanoita izvezvi so. Kune pawa richabva kwandiri richienda haumire kana une ota isina kumira zvakanaka. Zvakurovera izvezvi pane pawa randiri kuririsa rekupwanya maotas. Maukanya maotas ese kunyanya anofamba usiku, anofamba muropa revanhu. Baba munosindidzwa pakushumira kwangu semuranda wenyu masikatani. Maotas akamira akaitirwa vana. Baba muzita raJesu izvezvi I want to break maotas ari kurambidza vanhu kufamba muupenyu. Zvinofamba usiku nemasikati zvakabata upenyu hwevanhu. Holy Ghost fire take over. Mweya washe tora nzvimbo yenyu. Don't quench the spirit. I can feel simba raMwari paaritari. Baba ndokutendai masikati ano. Zita renyu ngarikudzwe. Baba vangu muzita raJesu. Nezita raJesu. Baba muzita raJesu. Baba vakashandisa micherechedzo yakawanda. Vamwe vakabata zvinouraya, vamwe vakabata mishonga, vamwe vakaba ngozi zvinhu. Asi panda kusimudza bhachi rangu mumhepo, Baba ndichiridzikisa pasi ngazvidzike. Maota ese ngaatange kuparara. Baba muzita raJesu. Mweya yakapiwa nganga, zvirwere zvakapiwa nenganga, nemweya yakabata vanhu nezita raJesu. Baba ndasimudza efodi mumhepo, ndiri kudzikisa maotas ese evanhu nezita raJesu. I break every altar. Baba muzita raJesu. Izvezvi kune simba riri kuuya pamusoro pako. 1, 2, 5. Buda benchi tibone mweya yese, maota ese ngaatange kupwanyika izvezvi. Baba ndinokutendai kuti muri mweya. Zita renyu ngarikudzwe muzita raJesu. The grace of God. Baba nezita raJesu. Pulpit workers in your numbers. Baba muzita raJesu, muzita raJesu, muzita raJesu, muzita raJesu, muzita raJesu, muzita raJesu. Baba ndinokutendai kuti muri mweya. The grace of God, I release an anointing. Ipapo muzita raJesu. Ndinokunai utambe nezita raJesu. I release my altar workers, babas. Muzita raJesu. Thank you.
asara papulpit kusanganisira randiri kunyengeterera muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Out! I break your stronghold, and at this altar we put it down in the mighty name of Jesus. I put it down in the mighty name of Jesus. This stronghold from today, we break this altar. Muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Out! Thank you, Jesus. This altar never to stand again, nor to exist. I take off your hold with Zitara Jesus. Thank you, Father. Shikarabusa. Baba Maitaye. Nekuwende Bakaita. Zitama. Kurimea Wishima. Baba Maitaye. Zitara Jesus. One by one, we break these altars. Shall we do stand with Zitara Jesus? Thank you, Mucha
nguva yaunonzwa kuti we actually unenge uchitonzwa kuti I've got someone with me. I want to pray for you. You are not even one. Kune vanhu tinonyatswa kuti now I'm not alone, but you don't see the person. Wemasikati kana manheru, I want to pray for you. Zvinogona kuita sezvinokunyadzisa pane vanhu, but kune vanhu kuti pane kuwadza kuti I'm not alone. You are not even one. And until we get this prophetic deliverance, it should not be taken for granted, and it should never be commented on the corridors. Where you go straight to you. Kune vanhu vanofamba nemashackles okuti unofamba pane nguva dzamune muri true unoita kuti I'm not alone actually, but you don't know who is with me. There's one man who is not here, and that spirit walks with you all the time. You know, when we prophesy in the spirit, there are people who resist. I'm not alone. Whether maskati or money, you feel that I'm not alone. It's a feeling. But sometimes, there's a man who is not here. And what you are doing is not what you're supposed to do. They are being controlled. And the one who have never known them, whenever we have to pay, but they cannot pass it. Then you could have a single family now, but you cannot shine your. Would you have a visit? I want to deal with this spirit. The grace is now. Don't follow me, but what I'm one of them. I'm working on the altar and on the altar. I want to do it on the altar now. You have a visitor, you have your own visit, and I'll show you. All right. The guy bring money kids around. Chiere kumba and money who I don't know. I don't know how to shine you or I said, no, we won't pay. No, that I got my own visitor. He comes and gets. I've got a visit. Where the master, I'm very low and go to farm room. Whenever I farm whenever I tower, but you don't know who it is. When we think you are hallucinating, but it's happening in the spirit. Because once we didn't want to shower, but I now want to. Didn't want to go, but I now want to. Those spirits, we need to deal with them now. The reasons why I want is Vari kudenga zita renyu ngarikuzwe munorangarira vanhu vapenyu vari panyika. Mweya iyi ngaindinzwe semuranda wenyu Masatani, iregedzera navo. Imwe yacho yakaiswa nevanhu, vamwe vacho vakashanda kwemakore. Holy Ghost fire, separate them right now. Baba ngavaparadzaniswe nemweya iyi, irege kushanya kana kusvika pavanhu. Mimvuri ngairege kuzoshanda zvakare. Holy Ghost fire, mweya washe, patsanurai vapenyu kubva kumweya. Baba vakafanira kurumbidzwa, Baba vakakodzera kunamatwa. Mweya iyi inoshanya neinoteerana navo, ndiri kuiparadzanisa nevainoteera muzita raBaba nerevanakomana neramweya mutsvene. Kubva nhasi mweya ngaurege kudzoka, hakuna unokuteera kana kukushanyira. Nezita raJesu, I separate this spirit from you. Holy Ghost fire, yes. Nezita raJesu, Baba vakakodzera kunamatwa, ibva
va uyende satsoke zvakare muzita raBaba neremwanakomana neremweMweya. I destroy this relationship. Be free. No more stalking or visiting. In Jesus' name. Baba vakakodzera kunamatwa.
vatikomborere, vatirangarire. Next week tikuda kudhila ndokuudzai zvandikuita kuti tina matetese tifambirane. Theme yatiri kufamba nayo this week kusvika Sunday, ngatinamatire kuti vatiropafadze nemaresources, the spirit of receiving my resources, that we may not lack or suffer from deficiency of resources. Saka tinamatira vanhu kuti chingwa nenyama nezvekufambisa zvireke kupera kumba kwedu. Musi wenext week kuti patiri kunamata tinamate Mwari vakatiropafadza nezvose. Pana vagamuchira Jesu ere saishe vake naponesi wake, arindoda kugamuchira Jesu. I want to give my life to Christ. Kana pasina Mwari ngavakudzwe, uya tizopa zvipone zvegumi kunashe. Tichiimbirwa tichiuya nezvipone zvegumi, zvipone zvegumi zvedu kunashe. Let us be faithful in giving to Him who supplied all our needs